Now yeprotest iya yachizokora moto. Vanhu vakaona kuti kaprotesta nyika yeZimbabwe aiwa tinokwara chiyamuone zvoitika kuZambia. Aiwa sezvamuri kuona mapictures toona kuti aiwa protest yatoplaniwa yatova nemadates iri kunzi ichange iri kumusi wa11 aiwa July kusvikira musi wa12 July 2024. Hazviperi mushe muri yeZimbabwe. MuZambia takaona kuti aiwa Zambia kana kuti Hichilema ane vagari vemunyika yeZimbabwe akabva anyatsoofficialize ndobva anyatsotogara kuti vanhu veZimbabwe hemuite maprotest munyika mangu protest against Sabc and Anti-Mnangagwa. Sanapinda mashoko abuda nyonga noti subscribe like kuti on the bell icon. Tichipinda muchange radio toona kuti ndivanoposta those pictures amurikuona vachiti it's time rise Zimbabwe rise. No to GNU, no to 2030, no to third term, no to Sabc chairmanship, no to illegitimacy, no to corruption, no to dynasty, no to police brutality, no to brutality on vendors, no to unjust taxes, no to partisan food distribution. Rise Zimbabwe rise. Vanhu vaposta zvekare mapicha kanzi Zimbabwe/Zambia 11 to 12 July demonstration no to ED Sabc chairmanship, demonstration no to ED Sabc chairmanship. Varamba vachidzokera semapictures amuri kuona ayo. Ava muri yeZimbabwe ndopa tiri kuona kuti aiwa Zambia yachizomira against Anti-Mnangagwa akanyatsa kuti aiwa takufanira kustopa chinonzi ZANU-PF ichi chinoda kuti chiri kukanganisa vagari vemuZimbabwe, chiri kukanganisa nyangwe neZambia yacho the neighboring country. Munoziva scandal yakaitika kuRussia between ED neZambia. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pamaprotest arongewo akunoitiwa kuZambia achinonzi aiwa anenge ari peaceful. Pina comment section medu musangano subscribe kulike chonotena on the bell.